Watara shoko reo kuti uchazvoona zanzaiwa saka itaiti mudini muwirirana iwo kana waramba kuenda kwa mambo saka itaiti mudini muwirirana shobva atenzanisa mabazi kama mabazi kana ichangamisha kana muntu akanaka aiwa kati notenda Hasha TV nyaya sezvadziri tena anenge aramba kuti aiwa zvisirizo ndinomupa mukana kuti endai kune vanogodobora vai vochenesa andiri mapanzo mese iwo akasimudza chidhina uchisawo pakuvaka chimiro chamhepo nhasi iwo wakasimudzwa chidhina uchiisawo pakuvaka chimiro chamhepo nhasi saka pakuvara gumbo ndeupi ndiwe ndio uri kutambura nhasi wakutambura asi muromo wako pawakaburitsa uchitaura mazwi wakanga uri kumbotembawo nei ayo ari kuvedzera handinambobvira ndabudisa shoko rero mambo pane mawitness witness ndi sabhuku ndiwo akauya vachitonga nyaya yacho sabhuku ari kupi nhasi unari kuti ari kurwara anokwanisa kuuya pandakaimuswa sabhuku akati chii mazwi ake kupindisira sabhuku akati edzai kugara zvakanaka asi chekutanga vakanga vati ndiuye kuno ndikataivaremutigadzirisa pamwe nange tichakwanisa kudini kunzwanana saka pakuya kwavakaita kunotigadzirisa ndopandakavataura shoko reo kuti uchazvoona zanzaiwa saka itaiti mudini muwirirana iwo kana waramba kuenda kwa mambo saka itaiti mudini muwirirana shobva atenzanisa kubva ipapo zvakuita kunge zvadzoka kusvika zvakazoramba futi patatanga kutamba chingodi tichingonetsana makatoramba muchimonetsana kusvika ndasvika pasaizi yekurwara kwandiri kuita andiruzezotaura mwangu zvokuti takaramba chinetsana vakaisabukatiyoonetsana kunetsana kwamakangoitawo ikoko kutanga ipapo kwekutanga ikoko mbeu ino chibawe inosimwa kangani kamwe chete anditi ndizvo makaitana dambudziko rei makangorisima kamwe mazi yakabuda mukanwa ndiwo yatiri kutaura nezvavo nhasi saka apa mese mavanhu vakuru ndinoda kuti tibva tadzidza kuti mukanwa umu munokonzeresa rurimi runokonzeresa mhosva dzimwe dzinoparwa nerurimi saka apa ndinoti iwe uri muroi pamazwi enyu saka pauroi wacho toupedza sei nokuti apa iwe watanga ndio wane gumbo kaio ndine gumbo pachauyo godobori wacho unotembwa naye uyu achatanga kuzimba musoro anditika auya achachemawo saka mucharamba makungodai saka ndinoda kuti zviperi saka muperero wazvinoita munoenda kune vanokuchenurai kune vanokuchenurai matauriro atakanga taita mambo mudare muno mushure mokunge uchapupu wapiwa nasabhuku pamusoro pababa variva vachinzi ndo vakatanga kunopinda kumuganho uyu makazopedzesera imi moti zvakanaka pane murume aita anobva kuoban nai aita anobva kuoban ari kuti anofanira kusvika kuno kunhasi saka makanga mavakumbira kuti vagozouya vagozosangana nemurume uyu agone kutsanangura pauviri hwavo kuti akonzeresa gumbo iri ndiani asi mazwi ave ekutukana pamuganho uyo achichera uyo achiti wapindira munda mangu uyu ndiye akanotanga kunochera kwomumusho uyu uyu mudzimai wake azoshedzwa namambo ndiye akanotaura achiti baba vakanzi muchazoona nevavava kuna sabhuku asi sabhuku akanga avaenzanisa kuti ava vasagoni kupindira kuuyu zvino uyu akazosangana nedambudziko rokuti gumbo rake raita sei razvino ndokubva angofungidzira kuti wandakashupana naye pamuganho uyu anofanira kunge ari aita sei akonzeresa gumbo iri. Saka ndozvamakanga maitira kuti
uyu anoti ndiri sekuru ari kuOrban paari kuuya achizotsanangura nhau yemamiriro enyama yakawanika mutsime nezvimwe sezvakawanika mudhamu paOrban obva azotsanangura kuti pavaviri ava ndiani akakonzeresa gombo iri ndomamiriro azvaita nechinako. Saka wekuOrban nawe asada asvika asi ari murodi. Saka ngamutombotora zororo tombomira pane nhau yenyama inoda kuziviwa. Muyuru kwadaenda maenda ndoti ndasimuchaona. Saka mombo kutogara uko momirira uyo anozivana uyacho ari kuuya. Uchiri padziri mbuzi facho. Kana uchirega kuri pamo. Asiove munhu kwai ndikanzwa kuti imwe iripo ndinoidzorera mombe panext charge. Makwasi wakana ichangambile kadai muntoro. Akanaka. Aiwa katinotenda. Aiwa inozishura yamukira mumakumbo iyi. Hapana rakanyangarasi aiwa ndichabata mabatira angu atichagona wanditakwanisa. Muchidimbu wandizvo. Nokuti handina kuringana nokuti ndinobatira kandi ndine matare angu mandinobatira matare. Saka ndinenge ndisina kurongedzera zvakakwana. Ndosumira ndoreba. Hanzi manga musina kuti zisa tateguru kuma. Kuti raidera kandosunga kumazumba matare kuti aiwakaoneka. Neumwe pamwe chete nevakwira kuti aiwaka. Hanzi taita takagadzirira dai takafanoziswa nenguva. Rakakumbirirwa kubva kumatare. Asi harina maka. Ndichangoreva. Munhu achangotaurawo chiro zvakadaro. Tinotenda zvatakatasira tateguru nokuti haisira nhasi chete rakasumwa kumazuva mumashure umu. Kana risati rasvika kwamuri kuno kudare rangu ndakaritaura kumazuva ndakatomirira imi. Saka ndakati nangura ndikareva akawanda. Saka wanda ndichakurukudzana kana yeshumba. Ndinotenda asina kubatira hangu vapwere zvishoma. Zvakawanda ndichazokurukudzana. Nokuti pamupwere wandine wandakagara uyu ndakabata kare handina kubatana nhasi. Ili pwere chaiyo kusvikira nhasi. Zvakanaka ndinokumbirawo vane matare acho vagare pasi. Uyayapa matinda Zamengu zvakamuberekwa. Ngadzimba vane bara dzamwe mwendera pamwe. Sungairi wesamotenda riyawe famba kwazibanda wenzara dzego saremweziwezitatiwechitezava nimaombe kombe vapwere vangu ndinokumbira ndodo kutotanga vanangu ndinokumbira kwazara nei makwaziwai vanangu akadii kunobviwa handipedzi nguva nekuti matare ndakabata kare iri pwere kona pfuma iri pamba iyi tare vaini tikati dare rangu chinoitika kuti ndizikwanise zvakare kuti ngane nemidzimu nedzinza rako unenge uine pfuma yako yaunenge wabvisa padzako yaunenge wabvisa iroro ndo randichapfembedza kuti ndikwanise kusangana nedzinza rako iwo ari pei ndakakumbira kune munaso svika ndikati ezvinandina asi ndichapinda usaita zvokutamba namatare mwanangu handisi wetambe me uri kundiona mwanangu handisi wetambe zvinodaurwa iri panapa akwanisa kubvisa mapfembo awa dare badza
ini ndinoti aiwa unenge akwendera achibva kwaanenge achibva usiri musha unenge wakaungana semusha anoripa 10 chete risiri gumbwa kana kuti redzinza kana rava redzinza 50 kana gumbwa. Zvino andobvisa shereni andobvisa mapeni andobvisa mapadza ake mashawo makadawo kureva kuti ndiye uyu handiwe reiwe gadzira mapumba ako mwanangu namaka ngarisimukirende kuti ndaurwa iri panapa aiwa kakaimwe payakandotongwa aiwa kana homo yangu makaiona oba makatongana munhu kana muchitongwa nachakamire burikidza namakurukota emataya hanzi makambonoonawo here homo yangu yakaipo here handiti kuda kupedza nguva panapa ndaurwa iripo nekuti pfuma iyi ndeyasamaita iyi kana pasipo oramba mimi ndimesamaita iyo asi ndimapisa mari zvakanaka rakumikidzwa chizisamaita makurukota ari makorokota ipatse rakumikidzwa richinzisamaita shirini saka samaita apa ari kupi ndine pamusuma ndiwe samaita ndine samaita ndiwambisa mari saka asi akumikidzwa richinzisamaita mudare ndopeni masumiro araitwa ndikuona ndikureva panapa makumikidzire waitwa dare ii ndova ndikureva panapa kumachinda vari kudiwo hanzi zvaita mataurwa aitwa mari ichirerwa kudzimu yanzi yabviswa nasamaita saka ndizvo kufemba kwainenge ichiitwa mari zvaakuuya sekuti yakweretirwa samaita kabva yakaisirwa zvinonga hazvina mhaka izvozvo handizve ndati masumirwa aita dare ranzi aiwa iri rasumwa nasamaita handizve ndizvozvo zvakanaka hazvina mhaka zvinogadzirisika izvozvo ndizvozvo hatisi kuda kupedza nguva ndine matare aipo kare ndizvozvo hatisi kufungidzira kushomera matare ati kuita pana ndida kutengera matare pana asi masumirwa aita dare ndandati ndireve ndaurwa iri panapa ndekuti varume ava vakagara magarira vakaita kudai uyu ane soko raakareva kune uyu hanzi mimi mune mashoko amakambotaura kune ava anenge akatemereme zvakaitika nezvokuti takataura namashoko haiwa unoti kwete hatisi kuda kupedza kuda kupedza kwavana mimi ndimakataura zvino zvakafanana nekuti ukati uchazviona munhu akazozviona munoti kudii hanzi mimi zvakafanira kuti kana mavimbisa munhu kuti zvataura naizvezvo hausi uchazozviona kumberi iye akazozviona munhu yanoti kudii anoti ndiwe wandataura nashoko zvinondodarira tina rupano hanzi saka ndodare ripo panapa haana kuzozviona akazviona saka muchatoka muchiti kudii dai chakamiri rinotokwa richiti kudii kana radaro ndiye muiti webasa iri ratopera unoti chiko ndoenderera here mberi nerimwe rako zvingangoita semuti asi iri watibata here mwanangu iri ndavezva naurwa iripo mwanangu matare ako haana kumira zvakanaka mwanangu nhasi pamusoro pematare pamusoro pekurarama kweupenyu hwako chidai kunoringanisa newe matare muno mwanangu unori rushambwa kana kuti jambwa rakaipa rine mhaka nendava chaizvo zvokuti nhasi unokugara matare chakusingapere kunongedzerwa asi yega ari kunongedzera cheto munharaunda mamunogaranza rirambe mwanangu ndasaziva nekuti zvauno pangugara chavo ndati asi chete ari kukunongedzera iwewe ndoratoti kuti kwete ndiye chete hapana vamwe ndizvo ndataura ndingazivi naurwa iripoka mwanangu wone mwanangu ndati wafananidzwa nemunhu wakandozorwa muto wenyama pakurama kwamatare kurama kweupenyu hwako mwanangu
Riripo mwanangu Nasuno akandopfumbatana nezuro mwana kwera zuro kumashure kumwanangu zvakare Nasuno raane ushanu pasi zvakare Nasuno kusina kumira negwara rakanaka mwanangu. Hanzi munecha makapfumbatira kumashure uko. Kuti aiwa kapane mishonga takashandisa kumashure uko zvakare Nasuno sedziviro kana ringiro zvakare Nasuno pamusoro kuzvitavira pakuramba kwematsare nekusava pamwe chete asi Nasuno andodzoka zvakare Nasuno rane ushanu pasi zvakare Nasuno wokunodzudza kana kuti zvaonekwa ndori wendo zvinoitika. Ndina chandakambogara Nasuno. Hanzi mune mushonga makabata imimi waramba uri kuti kumabasa muchidzira kuti aisi mhaka mwanangu kuungana kwekupere kana kuti hazvina mhaka zvinoda kutokubatsira. Ndizvo chaizvo. Regerako mwanangu kuti kuungana namasepo nokataiwa tikati zvakati dare ndichazondoti zvakati mwanangu asi ndiri kureva chokwadi pano mwanangu harisira nhasi mwanangu asina zura dzokaraita ushando pasi pamusoro yeropa rako rava nemadzudzi mwanangu Nasuno kureva kuti iwe ukangonopopota chete mwanangu wawapopotera mwanangu iyeye ari kuputsikira pasi. Uri kuwana nere mwanangu? Unoda kubatsirwa kana kuti wadi kubatsirwa? Kubatsira ndinobatsirwa seko. Chenjera mwanangu shinura pepuka mwanangu. Rega kuvarairwa mwanangu atanozamuka muchamo mwanangu. Nokuti nhasi uri pamusoro pamatara kuchaiwa wana ugare kunyange pamusoro penzvimbo dzaukararama uri mwanangu. Hauna chakanaka mwanangu chaunogona kudziva ugone kutambira kana kufambira chikabva kumukati kana kunyange kuperedzako. Chenjera zvakare Nasuno kunofuratirwa kunyange nekuperedzako mwanangu nhasi. Unodavira here mwanangu? hanzi muri kuyanana zvakanaka here nevana venyu? Nevana ndiri kureva pano matara angu chenjera zvakare mwanangu ndavana vanosvika pakufuratirwa nemhuri dzako mwanangu. Ndokuti nhasi mhuri dzako Nasuno dai dziri pano dzakatiungana pano dziri kutekerekwa dzinenge dzichiita zvakare asi dzine matara dziri kusangana nadzo mwanangu. Ndandisiwetamberi zvakamiri murumba uyo ada kubatsirwa padera akafumbatana rakabata kare mashure asi mhuri dzake dai dzadziri pano nhasi unoti tainokurukura nadzo panapa dziri kufamba kwadzinenge dzichinoita zvakare matarewa dzekusangana nadzo kutekerekwa dziri kudii uri kunzwere nzirewe zviri kutaura vari kuti mhuri dzako nezvikave zvinoitika kwauri iwe unozviziva. Saka kutaura kwawakaita nemumwe wako kuti achazviona nhasi apa tanga tiri kuvhunza kuti tione zvekuona zvacho. Saka ndizvo zvazouya kuzotaura nazvo. Saka unoti chii vaona here kana kuti vakakuona? Pashoko rakataura aona. Pashoko rakataura aona. Saka shoko rakaberekei? Rakabereka dambudziko rakaitika racho. Saka shoko riri kukunanga. Rondinanga uroi. Ndatenda. Saka unoramba here? Murambira ndina nekuti shoko ratonanga ndiri muroi. Saka vadare batsirwa inopedza zverekana chatopereka iri ndau toda uyu iri zvimwe zvese zvakawanda handidine zvakawanda asi ndinoda murume ndiri kurikudzana ndiri mubatani mangu tichigadzirisana asi ndinoda kuti acheneswe uyu pahondo dziri mukati momusha unge mune zvimo mukati momusha zvotovawo zvipara zvekuti adzi achena uyu kunyange nemhuri dzake chedzo hadzina kugara zvakanaka. Ndinotenda chikara ndiri kuda kuti vana vasunungurwe asi randatanga nderekupinza kuti vachenurane neuyo. Saka imimi mazvinzwa iwe unere kuvhunza here iwe? Vhunza tinzwe kuti kumbosha ndoromini kunditambudza kana kurarandira saka ndo pane nhau iri kundibata chete. Chakapinda mugumbo chakaita kuti gumbo rimire pachimiro ichocho chii? Kurohwazve akaroverwa pasi aifanirwa kufa nokuti kanga riri shoko rekuti anofa. Saka kureva kuti munokwanisa kuzoona tateguru munguva yenyu asi kana masimuka apa munogara mumira nekutongai. Mwana uyo anorwara uyo ari kupi?